Zvakanaka zvinengei tadzoka zvakare neupdate yeNyathi family pachipamwe mhuri yeZimbabwe. Kana iri first time yako kuva pano, ndapota baya apo pakanzi subscribe, wolaika nekushare video rino. Izvi zvinotibatsira kuti risvike kure. Pano panonzi pano. So mushure mekugunun'una nekuchema-chema kwema-service providers kuti haana kushambadzwa basa ravo papeji reNyathi family, Nyathi family zvisinei yabva yaresponda nezvenyaya iyi. Nyathi family yanyora kuti pamusoro ihama dzinodiwa, makadii sorry nekusabatika. Tange takamboenda kuSouth Africa kumbonotora location yekuSouth Africa cause ndiyo ine monetization. So iko zvino tadzoka tine hurongwa hwatiri kuda kumbofambisa kuno. Zvose tichakuratidzai. Please tinoda kukumbira ruregerero kune vese ma-service providers vari kuti hatina kuzokupostai papage soon after our beautiful wedding. Tange tisiri tese namai Nyathi, mai vanga vari kuno kuZim, ini ndamboenda kuSouth Africa. Saka tiri kuuya kuzotenda sechishuvo chenyu, but please ngatiremekedzei contract nekuti yakakosha pakushandidzana kuti zvisazonetse mangwana. Manager veNyathi family vamarambire vabva vanyorawo zvakare. Vanyora kuti as we are people's brand, tinoshanda nezvido zvevanhu, nekudaro tichaita ma-extra advertising for our beloved wedding service providers and tag them on the main page as soon as the couple is settled. We love you so much and your guidance shall take us far. Thank you. Shoko rasvika zvaro, ndadzidza kuti let's read to understand. Ngazviende mberi Nyathi family.